Yaka bolonjwa ka chele chele yenyupa weekend up. Ah, saka zine bastare zozozo. Hakuna kana timu isinga jikiwe. Muko onachi boys. Hakuna timu isinga jikiwe. Asika ama binye mime muka winaka. Mno bama zona ungemuriwe bora zwekto daroka. Aywa, imboro wa imbozi kama. Aha, pepeka. Yasa se mufa ndakana kutumboro waka. Badmanja asmari. Zeneza zokusha yaka. Zvakatengwa zviyezvi. Hakuna Eriman makaita kudamburwa damburwa chete Rastaman kuburwa kunzi bu bu bu. Ah, zve this time ka. Hakuna team inenge chele chele boys. Ukona acha usi this time ka. Tikaipa yada FC jeka. Aiwa, inorwa seri nekuseri. Makudaroka. Makanga nakakuti last season. Aiwa putseke wangu wakaputseke. Haikona kuti taurira zve last of last year panapa. Tiri kutaura ma recently makaburwa imimi waiziya. I don't even fucking care. Imigabe, andichigomba kwechose nini? Bora iro kana harinakana basa kana chinge mazogara. Aiwa kababa makarwe. Bora iro rituri nebasa ka. Dai risina basa ka. Maisamborara nebutsu mumagumbeze zvamakaita musi uya. Butsu? Butsu mumagumbeze kupi koko? Shaka chinhu chokosha kai Bhaibheri not fucking sok. Dai bora iro dai ngaka kakosha. Waitogona kunzwa Bhaibheri makanzi Jesu chi aita mabhora. Kana kunzi mambe erude vaisponsor Galleria United. Kana kunzi coach no wa vakasukubachima vadzi neJerusalem FC. Manje guys, ndeze pano passage muchangozvisiya izvi. Icho garwe chapinda nemoyo, makutodipisa ka fireman muri tsaga last number kana mazogara. Manje history dzese dzavari kutaura idzi guys, hadzimbofedza kachinja fact yekuti kachele yakazhakwa, ende ichatoramba ichi zhakwa steric. Nemiwo mani yuka makutipisa sina basa makanganwa zvamaitwa ka last year. Ah, zve last year izvo. Ah, zvine basa rei? Zvine basa German last year mairo wakunge mushongo musana. Ko ndaramba here inini? Ko this year unyoro uno. Akatora kara bauka pundiani. Haa, kakapuke kupenga kama karuwa nyuka swaga. Imimi omani yuma haku dibaka utimanga mane 6 years musinaka na kapi mwechete. Haa, muko kana mazo gara imi. Hey, fucking shut up and didika nesho boreji. Apa kapa, mawakuzo nipo omani. Ayu, wakababa makaru. Haikuna kupinda ni moyo ka. Ndesho boreji. Hey, you need to fear. Uruku vepiko uchima yaka deso. What's wrong with you? Ama wani ma elders. Apa kaipa. Ama wani. Ah, mfana uruku femeru kakawi. Mupe mvuraka. Ano kuna kaku fenda kai papapa shukadaku. Hey, speak bigger, Kandrisen. Uguva kupi, kwa itikei. Ah, sauro hamu huko mkomo wangu. Kwa wako wani madoko wani? Ah, maadvazenyu mkomo wangu kandeku ngape. Ano raisa mdara na chumuri mbiba pasunzenyu. Nipeo vati maeotazi. Hey, ndiani kwa afunga kura ya mwana watoki uya akumana. Oshomole, taura tinzwe kachicha itika. Ah, sauro ka, manduko watisa mdara. Ah, madoko wana musima haku jerira wanere mimi. Daita sekwe nini? Anditi pipe nizuru mdara patero wa dunanga magata hanzi chibagi chino temero wapana maivacho ili. Aaaa, finish. Yuu, niterira maadvesi kufanguna chukombira. Kwa sandaito kuona se mkoma na kangwara ngwara wani. Chii. Reti mtoku, saka vwaita se. Aaaa, mkoma wangu mawambi. Ndadika pae. Nukto fakufaji zangu bobo pae pae. Nukto krema suma formula zangu chichi pae pae. Speed goes to distance over time mdara. Aaaa, mdara ndavandona mvure mwana. Fati seguru. Ehe, zima doku wa nindoku temba, ori strike akai wewe. Haa, chikumbira. Sumu ochinyara wewe. Safurire mwana iwe. Osikuwa na mazimbira akaita. He? Kanadai ari strike aiso zimba mazimbira akadai irai. He? Saka uvawaita sena hee Oshomole. Haa, mdara. Ndadipai. Mwana angari mvura zake yee. Makambo na tepe mabibaya kuti mwana nikasina kana mezi. Wani zayo. Kana sport. Haa, ndoku nagisaka na 100 noji pampaka ka. Mwana haende kutoilet yee. Saka wavawaita se madoku wani. Ah, 1-2, 1-2 kandadi pai pai. Ataki. Nandashika pande mwana panga chifama ni mumzi hake maona. So nangushika nangati maskwira se mumzi. Ayoka, ndawana angwa kurosna kana manzino. Ungashikile chimungochi na maya wachona. Wangwa kurari niko yoko tita chinjo waskana. Muna chinjo ni mbrugo. Ayo mdare yo. Inta waka ni mdare yo chidoko kuro chisoma magetu yuzi yo. Chine yo. Ah, ndadi pedu pae pae sauru. Ndakafandati kune momzi ye momzi ndo kumbiro kadari unibotawura ni mzukura muru kufamba na ayo. Ah, kwa madoku wa ni matoso zita. Mamu acho machante haya ya zite zia. Ah, ipapo ndo upa ndai rasa sauru. Mdara momzi ino sumza mabuti yo ndati. Mshuwe nufani akato mbogara kuchaya na chile bukuzi haa. Sandaona nasika. Ansandaka mbozona mupenyo wangu. Mdara ndanyi chinda kanzi shaba. Nishino uira uko. Nichimuka nanzi rime shaba. Ndo uira futipasi. Aanda gura mdara, chibaga jitengwe pana maivacho mlaifi, never. Ata flag madoku wa ni masoja hawa wine hondo zeseka waizia. Iwe chikombero uri stupid ye muni wewe. Dayangari mwana wako kana mningina wako wa mpa advice ya kadaro hiri. Yeah? Iwe Oshomole, enda kumbatoni, iva pan up. Antidi kukuona kana kunzgoto wangwa jifamba na chikombero. Haa, uya ato panduka. Ndakato guna wangu na yasa na kurungai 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 kumusha. Buwezika, hai, this is fucking rubbish. Haa, I will try next time maizia. Give me 90 minutes. Yes sir, my elders, mabamaita say pedu pai pai. Fe, ya pindira ondo kondo shirie ondo.
Atikeche meche, atimeche keche. Rugare rema posto, tichipinda, tichibuda, tichipinda, tichibuda, tika gara gara to bema. Dog tituonek. Right. Timu timu ka. Zuna kana otombo mira boma ndire gerira timu rangu. Dukutongo chemone sapote yenyu ka zvinhu zviri pasi vatunga miriri. Huneka pedu paipa ya makano share ma videos kapa Facebook timu rangu. Makano ona kama adveti musinga jambi ndo kuti zvinhu zvacho ka zviende mberi maizia. Because mukashare ka ndo kuti ma videos edu kaite ma views akawanda pedu paipa ya timu rangu. Manje mukasa share ndo chicha kadaro chinenge ngozi chocho. Theni ku YouTube mabosi angu musandire gero please ka. Rangu ati mungono baya paipa kanzi subscribe. Zve gore rinoda kungoita miriyoni rema subscribers ka ndokuti ndioneka.